Magadi mama. Magadi wa prophet. Mudotaura nenene. Magasunungu ere. Magasunungu ere. Wongu. Mari makore mangani? 23. Murume ane mangani? Ane 37. Kuma kuda kucheme? Kuglenora kunani mama? Ndo kuna murume wangu. Kwa hiyo unogara kupi? Kugara kuma flats kumbero. Ndo katogara. Kuglenora. Zvako zvivindere. Tadza kuno. Vanhu vangani vari kuti usiyane nemurume uyu? Vakawanda. Kusanganisira hama dzake. Wongu. Saka zvako zvivindere. Ndiri kunzi murume wako mwanangu haaomerwe nekuramba munhu. Wongu prophet. Wazvinzwa? Wongu. Akakuti ane vana vangani? 2. Chete. Haaomerwe nekuramba munhu. Ndiri kuoneswa ine murume wakuramba. But the question is, uda kuramba kwawaita mwana here? Kana uda kufamba usati wanenumbu? Choose zvaunoda. Nemamwe mazwi ndiri kunzi Jehovha imba haina kwainosvika. Iyi yarambwa. Hameno kuti munenge maita munamato wakaita sei? Kukadoma kunani? Kuna mai vangu na baba. Mama po vakavaudza vakati chii? Ndisiyane naye ndiende kumba. Kupi? Kufidelity. Kufidelity. Ndiri kunzi naJehovha dai wateedzera mai wako. Mutenda prophet. Chii chinonzi something like that? Ndo sene yavo. Zvarambwa izvi, enda unogara basi. Kune zvimwe zvatinongonzi naMwari vanonga vangogara vasiyana. Pamwe pacho kuona kubata mwana kuchiramba, it's a sign yekuti gara waenda. Musazoti ndakukuudzai.